Mamukasei muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tauya zvekare neimwe episode zvakangooma hazvovedwe ndati ndinge ndichishare nemi meseji yabva kuna mukoma vedu avo vane imwe nyaya yandakamboverenga. Hanzi I told you so ingawani mukoma kuti zvinhu izvi zviri kuitika muindustry. Vanhu vari kushandisa chemicals ari very dangerous. MuZimbabwe muchafiwa zvekutodaro. Ndaitaura nemudzimai wangu a couple of days ago mushure mekunge tapinda mutown kudaro takadarika nepane imwe supermarket iyo yakabva mukuvhara. Saka tichitotaura tainge tichiti asi akomana tiri kumborana sei kunyika yacho. Kana uchiti iwe une business, vanhu vanotenga zvinhu mushopu mako wozviwaridza panze. Ndokusaka dzimwe nyika dzichizoramba kuti vanhu vange vachizoita zvechivhenda mutown because zvinokanganisa zvakawanda. Mabusinesses asingabhadhari tax ndiwo azara munyika. Saka taitongotaura zvedu nemudzimai, it was just a conversation tichitoonesana kuti muZimbabwe changokosha ndechekuti as long as ndichikwanisa kungorarama, zvekuzoti ikonomi iri kufamba iri kuenda kumberi hakuna achiri nebasa nazvo, ende vanhu vanongoti zvinongondipa mari. Ndokusaka mafarmers akati wandei vava kushandisa chero chemicals. Pandakauya neconfession yangu mukomanashe ndichikuudzai kuti ini ndiri umwe wevarimi avo vainge vachishandisa chemicals, but ndava nepfungwa mbiri uye ndinoda kutenda kune avo vakati siyana nazvo zvauri kuita zvekushandisa chemicals. Vamwe vachindituka vachiti isatanism chaiyo zvamuri kuita, but varimi vakawanda vari mupoultry vanoita zvekupfuwa nguruve vari kushandisa chemicals, ARV, growth hormone ndo andaiti ini ndinoshandisa mufeed nemumvura yacho yatinozopa huku idzi. Vanhu vazhinji mucomment section vainge vachitondipikisa vachiti ndiwo anonzi manyepo. Munhu ari kungotaura zvine drama mukati. Zvinhu zvakadaro hazvimbofi zvakaitika muno muZimbabwe. Zvinogopa benefit yeiko kuhuku kuti unge uchinzi unoshandisa growth hormone? Asi tarirai muone kuti nhasi manje zvava kuchibuda, noti zvichibva kuchannel yenyu mukoma, asi zviri kutobva even mumanews nepainternet zvese zvekuti mafarmers tiri kushandisa ARV kupa huku. I am sitting here today mukoma and I am saying I told you so. Ingawani ndakatumidzira confession yangu. Saka ndine mafriends angu vanhu vatori paground vandiri kuona vachitoita izvozvo zvinhu zviri kutoitika. Handisi kuda kungotaura zvinhu zvandakanzwa paintaneti. Ndine mafarmers andinotoziva, vanhu vandinotodyidzana navo mupoultry masyndicate vanotosupply huku idzi mumatauni, huku dziya dzandaiti dzinotengeswa at a very cheap price. Kuti munzwisise kuti system iyi mukomanashi yakadzika zvakadii, ritori zisyndicate rekuti kunyange maChina vari kutoita mari refu nekuda kwaizvozvo. Saka ARV awa ari kutobva nekuBotswana. KuBotswana uku munogona kuzvibvunza kuti kuma ARV anokubva seiko nekuBotswana. Kune manurses ekuzvipatara zvekuBotswana vaya vanozobhadharwa mari. As you know kuti poga panenge pasvika muZimbabwe anototi anga achitodzidzisa vanhu vemunyika imomo kuti chii chinonzi urori uye hunoitika sei. Saka hakuna munhu asingadi mari. Tose tiri kurarama tinoda mari nekuti mari ndiyo yega inogona kuchinja upenyu hwako. Saka vakatochinja vanhu vekuBotswana vava kutoziva kutoti unogona kutodya uri paunenge uri pabasa pako ipapo. Saka manesi anotoba ARV, then vanobva vachizopa marana cross border, ndivo vanobva vatakura mabox ARV vachiwaunza muno muZim. Ndichitaura nomumwe wangu akati zvinhu izvi zvaitombobva kuSouth Africa zvichiunzwa muZimbabwe quite easy. Saka mafarmers ndo vanozonotenga kubva kumasupplier. Mushonga uyu kana uchinge wasvika unotobviswa mumaplastic bottles, then wobva wachizotanga kukuyiwa oitwa powder, mobva masanganisa negrower nemufinisher food. Pane mashandisirwo awo. Vamwe vanotoisa mumvura
chaimo. Vamwe vanogona kutoisa overdose mutengi riya ramunoti iri ndiro tengi rinosuplya huku dzenyu mvura, ndo mavanogara vangodururira mapiritsi ende havatomboshandise measurement yekuti tazoisa mapiritsi akawanda sei, effect hakuna anombozviziva, as long as huku dzichizongoratidzika kuti huku idzodzo dzinenge dziri right. Huku dzeumwe fama wandinoziva kana akanzi anenge afirwa nehuku dzakawanda, anogona kufirwa nehuku kana 3 kana kuri kunzi dzinenge dziri 100 kana dziri 1000 panogona kungofa huku 30. Saka profit yake inenge itori bho zvisingaiti. Vamwe vaya vanonzi vanongoita zvehuku pa100 unogona kutofirwa kana nehuku 15, but iye anoita kukata malosses zvekuti nyatsoona kuti munhu uyu zvinhu zvake zvakarongeka. Saka zvinhu izvi zvainge zvichitombobiwa zvichibva kuSouth Africa kudhara, asi I think kuSouth Africa zvinhu zvakadhakwa, saka vakabva vachizomuvha vakabva vaenda kuBotswana. Saka zvose izvi zviri kuitika mukomanashe, munoziva kuti zviri kuitirwei. Muno muZimbabwe tava vanhu vanongomhanyisana nekutsvaka mari. Ndiani anoda kuti ange achinzi business rake razosvika pakudhakwa in this economy? Ndiani anoda kurara nenzara? Anoda kutarisa vana vake vachidya chikafu chinonzi chikafu chakadhakwa? Ndiani iyeye? In this economy ndiani anoda kuita loss mueconomy yekuti kana watoita loss zvatovharana, upenyu hwako watodhakwa, hakuna kwaunokwanisa kuenda ukanowana rubatsiro kuti unge uchidzoka mubusiness. Ngative transparent. Funga kana wanga uri iwewe, uri the farmer, uri inini, watenga a batch of 1000 broilers, unenge wakatarisana nemacost, mutengo wefeed starter, grower, finisher, and every day maprices anenge achingokwira. Ko kana uchishandisa maheat lamps, uchishandisa electricity, inonguva yechando, unozokwanisa here kuzowana mari yako? Ko zvirwere zvakasiyana siyana. Ko kana kuri kunzi wainvesta $3,000, unozviziva kuti $3,000 nash in 48 hours you can lose that money. Kana muzvirugu zvako mukapinda urwere, it can wipe away all of your investment. Saka nekuda kwepressure panozongouya munhu anobva angokuudza kuti maadvantages ekushandisa maARV, huku dzako dzinenge dzichizova neimmunity inenge yakasimba zvekuti zvimwe zvirwere zvakasiyana siyana zvikwanise kuzoafekta huku dzako. Ndiani angaramba mukomanashe kutora zano rakaita saizvozvo? Kana ukaudzwa kuti huku dzako dzinokura nekuchimbidza in 4 weeks, huku dzako dzinenge dzatova bhom pachinzvimbo chekuti unge uchizonzi wamirira kana 6 weeks kuti unge uchikwanisa kuzotanga kutengesa huku dzako, iwe ubva waudzwa kuti in a matter of 4 weeks huku dzako dzinenge dzava kutokwanisa kutotengeseka, uye zvekare dzinenge dziine immune yakasimba, hadziurawi nezvirwere zvose zvose. Dzimwe dzinozongofawo nekuda kwemamwe natural causes. Saka munhu wose mukoma anotongobvuma, because everyone that is in Zimbabwe right now is thinking about profit. Nobody cares about utano hwepovo zvaizvezvi. It is a game of survival. Senyika mukomanashe tiri musurvival mode. Saka vanhu kana vari musurvival mode, as long as wabva kwawabva uine chouviri chekuti kana uine mukadzi unopa mukadzi bhanduru remavheji obva kuti chibika imai mufanani kanyama aka, as long as you can do that, ndo zvakangokukoshera. Ukazviudza kuti inini ndoda kurana business really clean muZimbabwe, unongoita project iyoyo only once and you will be broke for the rest of your life. Unozotosara watova nezvikwereti muvanhu. So maZimbabweans, you are hypocrites. Kune vanhu vamwe vanogona kuti varimi muri masatanisti, muchatiuraya nekuda kwemachemicals,
but makasa chimbomirai zvishoma. Regei ndikubvunzei epapapa, iwewe pachezvako, iwe uri kurana business, uri kuteerera confession yangu, iwe pachezvako chimbopindura mucomment section. Mashortcut mangani auri kuita maside hustles ako zuva nezuva? Chimbonyora pasi mashortcuts aunoita mubusiness rako. Kana uine motikari yemushika kangani kauri kuzadza vanhu uchivaita overload? Mapurisa mangani auri kutonyorera mari kuti ungokwanisa kudarika paroadblock? Wakapedzisira kuchekesa suspension yemotikari yako rini? Ko iwo matai emotikari munozomachinja zvaita sei? Pamunoenda muchinoteerera motikari munyatsokutevedzera mutemo chaiwo here, kana kuti munongorova mashortcut? Saka kana uchitongoshandisa shortcut, ziva kutoti neniwo business rangu haungandiudziri zvekuita, ndinototi ndige ndichitoshandisawo shortcut. Mabusinesses mamwe akawandisa ari kutengesa mafake products. Wanohodha mafuta ako, wahodha mafuta aya asvika pakuexpire asati apera. Saka ungazonoendesa mafuta iwawo kudumping site, hazviitika. Munotongoita plan, mafuta otongotengeswa. Tose tiri muno muZimbabwe tiri kuita mashortcuts zvakasiyana mumabusinesses edu atiri kuita. Isusu tisiyei zvedu nezvatiri kuita, but mukoma Zimbabwe iyi yava kutongoda munhu ane mari, because kana usina mari, urwere hwakaita seurwere hunokonzereswa nemachemicals ari kuiswa mune zvokudya, mukomanashi urwere hwacho huri very expensive. Tiri kutaura about cancer yemudumbu. I have this other farmer wandinoziva ari kutorwara necancer yemudumbu iyeye, uye zvekare vamwe ndo vanenge vachingorwara nemakidneys, because machemicals iwawo hapana anotomboziva kuti machemicals ari kushandiswa awa effect yawo zvichazovei kumberi uko. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoguma hazvo vedu we. Pakaipa. Ainzi munyika yedu yeZimbabwe vanhu vakawanda vachaita urwere hwemakidneys, cancer, zvakaoma apa. Zvipatara zvacho zvakatoremerwa nechekare. Then on top of that pova paita health crisis. Dai zvaibvira, dai vanoona nezveagriculture and farming vobva vamboita ma-investigation kuti vanhu vari kupfuwa sei huku dzavo, uye zvekare nematraining session chaiwo kuti vanhu vadzidziswe kuti kunyange ukaita profit but in the end ukapfuwa huku uchidzipa mapiritsi ma-ARV pills, in the end nyika ndiyo inozotambura zvekare kana urwere ukazoti tekeshe nenyika yose. Izvi zvichakonzeresa futi kuti Zimbabwe isakwanisa kunyatsokuexporta maproducts avo zvakanaka. So it is going to damage, because zvezvingonzi zvirimwa zvemuZimbabwe vanhu vanongoshandisa machemicals. Do you think kuti everyone is not supposed to be a farmer? Sezvava kuitika kuti tose tava kutongoda kungoita farming nekuti ndo zvimwe zvezvinhu zvinokwanisa kutongokuraramisa uchirima uchienda uchinotengesa. Do you think kuti farming is supposed to be a controlled industry? Let us talk about this in the comment section. Must farming be open for business for everyone? Kana kuti zvotova under strict conditions, zvoitwa under strict conditions. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Nganzi mukomana chimurisei, please post my story makaviko uchitupa changu. Ndiniwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 42 years ekuberekwa. Ndikuita sekunge ndava kuda kuita bofu. Handichakwanisi kuona zvinhu zviri kure. Maybe ndinogona kungoona zvinhu zvinenge zviri padhuze neni zve up to 3 kana kuti 5 meters. Saka after 3 kana kuti 5 meters ndinenge ndava kungoona zvinhu zvinenge zvakaita kunge chiutsi. Kana ukatora mafuta
womazora pakamera yako wobva waedza kuzvitora picture kana kutora picture, mabudiro anoita picture iroro ndo maonero andava kuita. Izvo zvava kundi affecta, saka I've been keeping this as a secret. Mukomanashi mukadzi handisati ndamuudza ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndakange ndigere kunyika yeSouth Africa, ndiriko kuSouth Africa kudaro, saka ndaipota ndichiendawo kuma-medical checkups. Basa rangu randaiita kuSouth Africa randakadzidzira ndiri kuisa ma-aircon muma-refrigerated trucks as well as mudzimba, uye zvekare tinoita plumbing. Ndainge ndiine kambani yangu yandakange ndiinayo pandakange ndichiri kuSouth Africa, ndaito-employa maSouth African, but ndakazoti ndaona kuti ndaita mari ndokubva ndadzoka kunoku kuZim. Pandakadzoka kunoku kuZim ndatengesa ma-assets including motikari dzataishandisa, taiva tiine ma-pickup edu ataishandisa kuSouth Africa ikoko, because ndaitova ndiine vashandi vaisvika 11. Saka patimu yangu yevanhu 11 taiva tiine motikari dzedu 3, uye zvekare inini ndaiva neyangu yandaizofamba nayo. Saka in total ndaiva ndiine mapickup angu 4, uye zvekare nemamwe maoffice furnitures nezvinhu zvataishandisa pabasa. So I sold everything. Ndichizouya kuno kuZim ndatengesa everything, because nemudzimai takagara pasi tikati let us sell everything. Takatengesa kusvika kumagumbezi tichingozviendesa kuauction. Mari yatakange tava nayo yaisvika kuma 700 and something thousand rands, because motikari dzakange dzichiri in good condition, low mileage, plus ainge ari maToyota. As you know kuti motikari dzakaita sana Toyota dzinenge dziine good resale value. Saka taona kuti tine mari yakawanda kudaro nemukadzi takabva tachizouya kunoku. Mukadzi ndiye akambotanga auya because ndaitumidzira mari iyoyo, sezvo takange tisina mapermits ekuSouth Africa. It was very hard kungo withdraw mari, saka takange tichitumidzira mari dzedu pashoma nepashoma mukadzi ari kuno. I then came back to Zim. Already tainge takatovaka zvedu, ndichati takavaka kwaziko uko. I have changed location, but kwatiri kugara akusi kumaruzeva, hamusi mutown, but it is very close to Harare. So ndasvika pamba zvose zvakange zvakarongeka. Semunhu anga agara achiziva basa rake, ndakakwanisa kutanga kuwana ma-clients. Mamwe ma-clients awo andakatanga kubata, mamwe acho ndakashandidzana nawo kubva tichiri kuSouth Africa, vamwe vari kumhiri kwemakungwa. Mumwe mudhara wekutanga wandakaitira project pamba pake muno muZim, zvekare nekuSouth Africa is an America, but anoita zvekutengesa dzimba kuSA achidzitengesa. So he then started giving me basa muZim. Saka ndina kumbogara ndakatambudzika nemhuri yangu kubva zvatakauya kuno kuZimbabwe. Zvadaro mukomanashi, nerimwe zuva ndakabva ndachizoenda pane imwe imba. Saka ndaendapo pamba apa ndakange ndiri ndega. Sometimes ndinogona kutongobuda ndoenda ndonoshanda ndiri ndega, because inini hangu ndinoshanda Sunday to Sunday. So ndakabuda ndiri ndega ndokubva ndachizoenda kubasa. Ndaenda kubasa kudaro. So pamba pandakange ndichishanda makange muri muBorodale. It is a double storied house. Saka ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunosevhisa the aircon. So I was outside. Ndakange ndiri upstairs, but ndiri balcony on the outside, ndiri busy ndichirova basa rangu kudaro. Mukomanashi, the window on the bedroom that was close to where I was rakavhurwa, but pamba apa pakange pasina munhu. The owners of the house, they had left when I had arrived. Vakati, they are just going out. They want me to do my stuff. And when I was done, I was supposed to call them. Vobva vauya tovatabhadharana. Saka vakatobuda nevana vavo. The couple had 2 little kids, but vana ava vose vari vaviri, they have severe disabilities. Saka window rakavhurika, nyangu yakarova mukomanashi, because vakatondiudza kuti mumba hamuna munhu, and they had given me access kupinda mumba nekubuda, and they had showed me what was the issue. Saka ndaitoziva kuti ndiri ndega pamba. So window ravhurika kudaro, I was shocked. Hana yangu yakangorova mukomanashi, yakarova zvisingaiti. Ndo pandakatanga kunzwa dzungu nekuda kwekuvhunduka kwandakaita. Saka ndakabva ndambogara pasi, sezvo ndiri munhu ndine diabetes.
ndinogona kungofundука, but kuvhunduka kwandakaita zvezuva iroro zvainge zvakatosiyana zvekuti ndakanzwa kupera simba, then ndikabva ndambogara pasi kwemaminutes ndikafungidzira kuti ndava right. Ndakaramba ndichingonzwa dzungu. Ndakabva ndatanga kubatwa nehope. Ndoba ndakabva ndatomboburuka ndokubva ndanogara motikari ndikabva ndarara paya mushure mekunge ndatya. Saka ndichirota mukoma, ndakarota ndichipinda mumba ende zvaitita sekunge zviri kutoitika. Saka ndakanzwa munhu akauya akabva andidaidza kana kuti akangoita zvekutonditora ndisina kumbouyirirana nazvo, ndokubva aita sekunge pakange paine zvaainge achida kundiratidza. Ndakabva ndamutevera tikabva tapinda mumba ndokubva taenda kuupstairs. To my surprise, I then found out kuti takange tava murumu makange muine window iro randainge ndaona richivhurika richizvivhura riri rega. Tirimo murumu kudaro ndoba ndakabva ndaona kuti kakange kari kamwana kadiki. Kamwana aka mukomanashi kakange kachitokambaira pafloor, but mwana uyu aita sekunge akazvarwa nguva yake isati yakwana. Ndikangoti maybe mwana wekuti akazvarwa at around 6 months. Ainge achityisa. Maso ake awa aita sekunge ainge akavharwa neplastic kana kuti neganda riya riri very thin, asi ndaitokwanisa kutoona kuti maso ake awa, tsinga dzake dzekufesi ndanyatsokuona dzose. Chiitiko chakandivhundutsa pandakamuka mukomanashi, motikari yangu yose yainge yakavhurwa madhoo. Ndine double cab yandiri kushandisa mazuva ano, saka madhoo ose ainge akavhurwa, bonnet rainge rakavhurwa, kukanopi zvekare kwainge kwakavhurwa, mawindo ose and everything. Matools neimwe carpet yainge iriko kupickup at the back. Carpet iyoyo mukoma yainge yaburutswa mumotikari ikabva yawaridzwa palawn. It was very shocking zvinhu zvakaitika ipapo. Saka pandakangoti ndichingomuka ndichivhunduka, ndakaona kamwe kamhuka, handizivi kuti imbwa here kana kuti ikitsi, but ndakaona chimwe chinhu chakangomhanya mumaziso mangu, but chakange chiri palawn. Ndokubva chatongonyangarika ndikazonzwa kuseka. Mukoma, I had to drive back. Ndadzokera kumba apa ndainge ndichitofonerana nomumwe mfana uyo wandinoshanda naye. I went and I collected him. Ndiye wandakazoswera ndichishanda naye because the fact yekuti I was supposed to get inside the house and then ndobva ndachizoenda on the balcony and I finished my job. Nezvandainge ndaona zvakandityisa. Fast forward to this very day, mukomanashi ndine hope dzandiri kurota dzinondityisa. Ndiri kurota vana vaya vakaremara vandakaona. Vana ivavo vanouya kuhope kwangu, vanobva vatanga kuchema, vachichema vanenge vachiti iwe ndiwe wakaona zvinhu zvawakaona ndo zvakakonzeresa kuti tinge tichizozvarwa tiri zvirema, saka unofanira kuti unge uchitibatsira. Handizivi kuti vana ava kuvarota kwandiri kuvaita ndezvechokwadi here kana kuti ndatova munhu atovawo nedambudziko reurwere hwenjere. Ndinogona kungokolapsa mumotikari mukoma. Izvi zvinowanzo kuitika kana ndakapaka ndakagara vapfana vangu vachishanda ndotongokolapsa. Pandinongokolapsa ndinobva ndatongorota vana vaya vakaremara vachitongouya kwandiri vobva vati iwe ndiwe wakaona zvisingaonekwi nevanhu vose, saka ndiwe unogona kutotisunungura. Pandinongovaona so ndinobva ndatopepuka, nyange inenge ichirova zvisingaiti zvekuti ndinokwanisa kunzwa hana ichirova pakusvika pakuzotanga kuzorutsa. Ende ndinenge ndichirutsa zvinhu zvinenge zviri zveblack zvakasangana neropa. Saka handizivi kuti zvinokonzereswa nediabetes here. As a man, I don't want to go back to the hospital because handidi kuzonoudzwa nemadoctors kuti maybe wasara kana ne1 year to live, vana vangu vachiri vadiki. I would just fight until the end. So it is better that I do not know what is happening in terms of diabetes. Kubva zvandakangoudzwa kuti ndine diabetes, but it is not that critical. Pari zvino I am on the safe side. Saka as long as I am safe, I am okay. But izvi zvekukolapsa manje ndo zviri kundivhundutsa mukoma. Ndine nguva dzekuti ndinongokolapsa, ende pandinokolapsa musafunga kuti zvinoitika kwenguva yakareba. Zvinogona kungoitika maybe for about 3 minutes
2 minutes then ndinobva ndatoita right. Dambudziko ravapo manje right now, advantage yandinozongotora pari zvino ndeyekuti vafana vangu vamwe vandinofamba navo ndivo vanozodriva motikari, handichatokwanisi kutoona zviri kumberi, and when I drive I am always driving at slow speed, handichakwanisi kumhanya because I can't see, ndinenge ndichingona sort of like chimhute chinenge chiri kumberi kwangu. Zvose izvi zvakatanga mushure mekunge ndaona windo richivhurika, kunyange ipapo pandakange ndichirota. Kwamana chikurotesewa kwandakatoita, ndakatorota ndichitotorerwa eyesight yangu nekamhuka ikako, ndakangozongoona ruoko kumberi kwangu, then eyesight yangu yakabva yatongotorwa. So handizivi kana zviri normal, kana pano paina vana chiremba avo vanoteererawo nyaya idzi. I just want to know kuti zviri normal here kuti when you are diabetic unoona zvinhu zvinotyisa kudaro. Is it normal kuona mawindo achivhurika? Is it normal as a diabetic patient kuti unokolapsa for 2 minutes? Paunongokolapsa chete ubva watoona vision, uchitoona vana vakaremara vachiuya kwauri vachikukumbira kuti unge uchivabatsira. Ndoronga ripi mukoma? Mukadzi wangu I don't want her to know. Mukadzi wangu agara atoriwo neproblem yedepression, akamboita depression kuSouth Africa that came out of nowhere. Saka ndinotya, ndinotomutyira, kunyange dzimwe nyaya handitomuudzi. Ndokusaka ndauya kwamuri, kunyange zvikanzi ndanyaya kushungurudzika stereki kana kuti mari yatinenge tiinayo mumba ndinoona sekunge inenge isingakwani. I would rather hide it from my wife and then we just pull through. Semunhu wandinoziva kuti ane dambudziko redepression. Saka izvezvi ndikamuudza kuti ndakanzi ndine diabetes patakange tichiri kuSouth Africa, anogona kutoti saka wava kutofa, zvino ndichasara ndichiita seiko? Vana ava zvavachiri vana vadiki, ndichazobatsirwa nani muupenyu? I need your advice kubva kuna chiremba, kubva kune vedare rose. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Kana zviri zviri kuitika, maybe vana ivavo, maybe kutovarota kwamuri kutoita, maybe their spirits, they are coming to you so that you can find help for them. Dai makwanisa kuwana kana vamufundisi vamunonogara navo pasi, and then you tell them so that you can hand over the issue kwavari, and then he can hand over the issue to God. Hey, zvakaoma. Hanzi vana ivavo vabereki vavo vane mari, but vana vacho vane madisabilities. Mukoma vari kurota vana ava vachiti tibatsire, zvinhu zvawakaona hazvifaniri kunge zviri zvinhu zvawaifanira kuona, so it means ndiwe unogona kutibatsira. Strange things they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. What a sad story. Hanzi mukoma muri sei? Ndichazouya nefull story yangu. Ininiwo ndiri murume wezvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Ndakauya muSouth Africa pandakange ndichiri ne18 years. Handina kuzombokwanisa kuzodzokera kuZimbabwe. Pane zvakaitika parufu rwaamai vangu zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizotya kana kudzokera kumusha kwacho. Saka ndauya muno muSouth Africa ndakangotangawo kungogarawo ndichingoshanda ndichiita zvimapiece job. Nekufamba kwenguva ndakazosvikawo pakuzozvidzidzisawo mabasa. Saka pane pasaluni apo pandakange ndichiita basa rangu rekugera vanhu musoro. Saka so far takarambidzwa kuenda kubasa ikoko. Ndanga ndiri kugara nemuSouth African. Saka nemuSouth African uyu tainge takaita mwana, but akabva mukundiudza kuti anofungidzira kuti mwana haasi wangu. Mwana wandiri kutaura nezvake mukomana ane 7 years. Mwana uyu mukoma akati kwandiri, ndaifungidzira kuti ndewako mwana. Saka ndakabva mukurara nomumwe murume, ndakadhakwa ndichizosangana newe. Nemurume iye takangorara tose tisina kushandisirana butiro. Ndinofungidzira kuti ndiwo baba vemwana, iwewe hausi. Saka ndakange ndamuudza kuti ndoda kuti tinge tichienda kuHome Affairs unondiisawo pabirth remwana so that I can try kuita waiver ndirambe ndakagara munomu. So zvinhu zvacho zvakaoma, ndiri kungoshingirira
ende ndichigere naye muSouth African haashandi, iye anga agara aine vana vake 2 and everything was okay. Ndanga ndiri kumuchengeta, ndakamboedza kumuendesa kuchikoro but akaramba akati sezvo ndichishanda ende life yedu iripo kwatinogara hakuna dambudziko but kubasa ndo kune mahwani manje. Saka muSouth African ari kundinyepera here kana kuti ari kundiudza chokwadi? I'm even scared kuendesa mwana kuDNA. Ndiye ega mwana wandiinaye. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedwe, hanzi ndiye ega wandanga ndichitoti mwana wandiinaye. Ini ndinoona sekunge maybe vari kuda kungokudiscourage kuitira kuti musazoenda pabirth certificate remwana, but if you are taking care of him, she is supposed to make sure kakuti matoramba muri muno muSouth Africa, sezvo mati she is unemployed, haashandi. Zvakangoma hazvo vedwe, ngatitaurei navo, uyai nefull story yenyu. Chii chakaitika parufu, pakuvigwa kwaamai venyu? We will be waiting.